Makadi mama. Tiripo zvongo makadiwo munhu waMwari. Ndiri right, ndiripo. Ana enyanguruwa. Muri right zvenyu. Mubata henyu chipfuva chenyu. Zikamai zvenyu take it easy. Kosei muri kungotambira pamira. Ndiri kukuonai muri pamira rempowadrop. Mungori pamira uchitarisa so pagrazi. Why? Pamira. Mira ripi. Rungoona uri pamira. Ndarasika ini munhu waMwari. Rungoona uri pamira uchingozvitarisa. Mira ripi ndarasika ini munhu waMwari. Okay. Murume akakuudza here kuti ada kutenga stand? Murume akanditaurira kuti ada kutenga stand. Next week achiti ari kunobhadhara stand. Mari yake anochengetera pai? Mari yake ari kuchengetera mutini. Pane tini ririmo ratakanama pamusoro kuti isirema. Zviro zvenyu izvi mama. Ndiri kuoneswa ini achiedza kuda kutenga stand. Akatokuudzai kuti pane yatawana yatoda kubhadhara. Ndokukuudzai price akati 7,000. Akati da kuibhadhara next week. Saka ndiri kukuonai muri pagrazi muchipractice. Muri pamira muri kupractice. Tarisai kuno. Because mimi makabira mari murume muchigaba. Ndiri kuoneswa inini pane zuva rakakutisai mari. Chigaba chiri pamubhedha kudai. Iye paakangotarisa kuside ndokubva mashafa $150 makaisa pasi pemagumbezi. Murume ari kutaura kuti ada kutenga stand next week. Ndiri kukuonai muri pamira kupractiza, kushamisika kana azokuti mari yakashota. Ndiri kuona muchirereka kasoro. Muchiti daddy, chii chaitika? Asi mari makatora. Total amount yamakatora mugaba iri kuchengetwa nemurume $1,200. Kachitu ndiri kuona makaenda mukanovhurisa mari. Endai munoudza chokwadi murume kuti patiri kuvhura gaba yakashota ne1.2. Mari yacho maiti sei? Munhu waMwari ndakatora mari ndikatanga kutamba maraundi. Asi maraundi achona ndatovharwa. Vakadzi vanopractice. Ndinoona vari pamira ini. Vari kupractice kuti ndikabvunzwa ndozodai. Ndodai. Vari pamira kupractice kunyepera murume. Mukasanoudza murume ndichamuudza ini. Munogara pasi mama. Taurire murume chokwadi.